Makwira sei manero akanaka muri yeZimbabwe. Ndini wenyu Prezo Makuhwa, ndadzoka zvake ndichikubata ndichino chirongwa ndichiti ndiri panapa pa KFC Drive ndiri panapa ndangoona Guhwa pa Facebook ngati handingarisiye rega ndibva ndatomhanya naro naikati bva ndakupe ano Makuhwa anonakidza ma-updates esa munenge ndada kudai kunzwa from ini ndinokupai Genzime Music Corporate. Saka panapa nene Guhwa riri kupisa guys, ndane Guhwa ramungade muchidai kuda kunzwa riri kutrenda reNyati Family. Nyati Family yamunoziva yakasumuka kubva mumukuku ikauya kuCape Town ikaenda kuZimbabwe ikamburuka nendege. Izvozvo ndauya neupdate rekupisa kuti Nyati Family iya yava kuda kunokwira ndege, yava kuda kunodrive, yava kuda kunogara iyo kunyika yeBritain, you understand? So if it's your first time, please like, comment, share, subscribe my channel. Please like, comment, share, subscribe my channel for more and more content. Understand? Guys, Nyati Family vava kunogara kuBritain. Tatangaona vatanga some post maskati yakanzi something big is coming on our way. Saka vanhu vabva vafunga kuti pamwe maybe imota yakada chingave chiri chii, but vachibva vanyora ivo zvakazonzi kuti musazoshamisa kunzwa kuti imwe post ichi vava vanyora musazoshamisa kunzwa kuti Nyati Family yakugara kuBritain. You understand? Let rangu leta sei. Asi vanhu ari kuona video rona akashata because rinowanza kudzima kana munhu ari kuona akashata. Yeah, vabva vaposta kuti ivo musazoshamisa manzwa kuti Nyati Family iya yakunogara kuBritain. Vava vazoposta kuti post manhero anaya vachitanzi from mumukuku here kuenda kuBritain. So guys, Nyati Family yakunogara kuBritain ndo new update ndakuigira updates ari kupisa vari kusunga mai manje vachienda. Saka tell me down in the comment section zvinoita here, zviri worth it here kuti vosiya zvinhu zvese zvakatenga vorilo kuenda kuBritain. Ko monetization yakanzi yatorwa vari kuBritain vanozoita sei? Asi zvakanaka zvakare kuti vaende kuBritain. Tiudzei zvamunofunga mucomment section. Isusu hatijaji, tinouya nenews kwamuri, imi vanhu munoita sekuda kwenyu. Tiudzei zvamunofunga mucomment section umu kuti munofunga kuti chii. Ina hangu I'm here for them guys. Chiti ndiri kufara kubva vana vari mumukuku. Ndakawaona mhani vana vari mumukuku mana. Dzimwe dzenguva taitomborara navo nenzara tiriko, asi Mwari vakuendesa kuBritain chikuti aiwa makorokoto kuNyati Family. Tell me down in the comment section zvamunofunga guys kuti what's popping. Vanokorokotedza vachikorokotedza. Let's go, let's get in. Ndino Prezo Makuhwa, ndiri kuda kuya neGuhwa zuvali uno November February wandiri unoyu. Asi uzoita zvekutamba ndichange ndichikupai Guhwa zuva nezuva. Saka make sure every day maisicheka pachane pangu muchiona kuti pane, you understand? So yeah, let's go, let's get it. Takamirira kuti tidye sadza. Mukuona fuel tengiri re-empty tengi rangu iri. Saka ndakutokumbira kuti muone ma-adverts angu amana ndiwanewo mari yekutenga fuel naika ndichikupai Makuhwa. Zvakare ndichi-uploada nedata ranenge ndawana se ndawana kuno kuYouTube. Maiziya. So thank you guys for watching till the end. Please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. Understand? Ndokudai guys, ndokudisisa imesi vakashata nevakanaka vakobvu vatete nevajaindi. Let's go, let's get it. Tango.